tichitambudzika tiri munamo Satana chindinetsa tichitambudzika tiri munamo Satana chindinetsa Tauraneni Makura Baba Bualina Paulo Masha Bualina Sauranena Sauranena Paulo Masha Sauranena. Nini ndinazo zokuru pamberi pa Jehova Mwari namiwa nacho chewo kapele kwa Jehova nzimu ndimi Mvangeli Marongere ndimi Mvangeli Marongere Botswana province Bishop Chakawa ndotenda Mwari wakandita maapostoli wa Jesu msangano wa apostoli wa Afrika ndowo kanzimu wakandita apostoli wa Jesu msangano wa apostoli wa Afrika chinthu chandinotenda nokudza pamberi pa Jehova Mwari chinthu chanovoka kwazo mberi kwenzimu kuti Paulo mwaja wa Afrika wakaita watsitsi neupenyu hwangu nokuti Paulo mwaja wa Afrika wakandiwila ngoni akandizwira tsitsi wakandiwila ngoni uya muivhangeri isingaperi akandihisa muivhangeri neruponeso rusingatembi kusina mari anodhusi chinthu chandinotenda nokudza pamberi pa Jehova Mwari chandinovoka kwazo mberi kwenzimu zvino ndasimukira kutenda nekupupura evhangeri ya Jehovha ndamilikila apa kuti ndivoke mberi kwenzimu ndinotenda Mwari ndovoka nzimu nekuti ndakapedza nguva yakareba nekuti ndakatola nako ndefu ndikaenda kumadhokotera ndikaenda kung'anga ndichitsvaga Afrika yedu. Afrika yedu. Handizive kuti matswana kana unachikavanga munosinzwa. Vakukuyiwa kasikalaka Vatswana laudzwa ndinotenda Mwari mkelevo hamujima wakaporesa mukadzi wangu one afodisa musaji wangu kuti ndakapedza nguva yakareba kubani kipedise nako ndichienda kumadhokotera iya kobung'ake ndichitsvaga kuti mukadzi wangu aporeswe padenda reasima kibata hori kibone tuso hori musaji wangu afodiswe bulesi ja asima neremausas ni bulesi ja di alsas zvino ndinotenda Mwari wakatuma Paulo mwaja waAfrika yano kilevo hamujima orumile Paulo mwaja waAfrika ndichinamata ndichiti kubani nekirapela kiri nekuti Mwari ndinozozvigona here mujimo kitahona na ndigone kuraramisa mukadzi wangu achidya raisi kana spaghetti korekefana kusilisa musaji wami kahoja raisi di spaghetti zvino ndinotenda Mwari wakatuma Paulo mwaja waAfrika kilevo hamujima orumile Paulo zvino mukadzi wangu akapora musaji wami ukodile
gore matšhaba ya Afrika Sino chini chandinotenda nokuza pamberi paJehovha Mwari. se ke se lebogang le go se galaletsa gape le ga Modimo Sino ndinokumbirazve pamberi poso waMwari. kopa gape le ga Modimo Kuti Mwari ngatizwe tsitsi. gore Modimo a re utlwele botlhoko Kuruse isumbotswana kuti Mwari rona mona Botswana sezvo takapuwa chiyaiyo. gore jaaka re phela selalelo Tsitsi nengoni zaMwari. ka mautlwelo botlhoko Sino ndinotenda Mwari akanzwira Botswana yose kuti Matswana ose asunungurwe. ke leboga Modimo o ne a utlwela Batswana bote botlhoko gore ba gollwe Nekuti pachiyaiyo. ka gore nela selalelo Sino ndinoisa hope dzandakarota paJehovha. ke batla go bua e le toro e ke lorileng gape le ga Modimo Ndinoisa hope dzandakarota pamberi poso waMwari. ke bua e le toro e ke lorileng gape le ga Modimo Ndakarota zvichizi nyika yaguma. ke ne ka lora go te lefatshe le ya bokhutlong Zvino vanhu vose vangaupira mukombi yekupedzisira. batho botlhe ne ba pagama khombi ya bofelo Ndo pakanzi ndanzwa izwi ichitaura mukati menzeve dzangu. go ke utlwa lentswe le bua mo ditsebeng tsaka Ndikazwa apostoli aAfrica vese vanofanira kutenga magumbezi ari pleni kudzimba dzavo vachishandisa iwayo. gote baapostoli botlhe ba tshwanetse gore ba reke dikubo tse di plan tsa go di dirisa mo malapeng a bone Ndo pendakazvapira mukombi. go ke pagama mo khombing Ndirimo mukombi kudaro. ke le mo khombing jalo Ndakasangana namwe apostoli aAfrica wanga urimo. ke ne ka kopana le baapostoli ba bangwe ba bone ba setse ba le mo teng Ndakanzwa pachitanga kuimbwa. ke ne ka utlwa go opelwa Wakanga wachidaira. ba ba ne ba arabela Wakanga wachiti. ba ne ba re Yekuenda kudenga inguva shoma yazara. Yekuenda kudenga inguva shoma yazara. Yekuenda hama dzangu inguva shoma. Yekuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda reurura inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda Paulo wati inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda mabishopi inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga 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 inguva shoma yazara. Yokuenda kudeurura inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda Paulo wati inguva shoma yazara. Kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda reurura inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda reurura inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga inguva shoma yazara. Yokuenda kudenga Mutswane gore Modimo a thuse kereke ya rona ya Semotswane mahondo nerima rasatani mo ntweng le lefifi la ga Satane. ndinokumbira kuti ruponeso zveruri pano pangange. ke kopa gape gore pholoso e fanong kange. Ndokumbirawo mamparidzi roona kuti ateurirwe. ke kopa gore mme moreri wona a rapedisiwe. Aneziso rakavharwa naSatani kuti vhangeri yaPaulo go na le leitlho le le tletsweng ke Satane gore evangeli ya ga Paulo e
irerwe kudzai Jehovha varisani mudini Vateurirwe hymn 30. vaiparidzirona Tambirai mamaika akomana. Weto. Wekaputai basi. Ubata. Ayo matambo. Ando chico na chico. Mana ina chico materiales. Una chico na balance. Kuna mgara hapo chai. vatamedzi atahora pedisiwa une watotesa mulito ndi utapakaone kalina la Jesu Kristo rumile Paul mwaja wa Afrika utasiyama ino nacho chekureura pamberi paMwari ndini mamvangeli mudise mufundisi Jajani Bishop Chakawa Botswana Province ndakatadzira Mwari nokuita moyo mufupi ndikumbira kuti Mwari andiregerere ndichitenda Mwari wakandipinza mucheche vaapostoli veAfrica ndikumbira kuti Mwari andibatsire ndirambe ndichinamata musangano revaapostoli veAfrica inini pamwe chete nomurume wangu nevana vangu chikumbira kuti Mwari atiropafadze nechipo chemwana chikumbira kuti Mwari ape murume wangu basa rokudhiraivha rinogara chikumbira kuti Mwari atipe mari kuti tikwanise kupedzisa kuwaka tebhenekari yedu nezita raJesu Kristu akatuma Paul mwaja waAfrica kuzozorodza vanotenda ndichitaura dziri hope ndakarota zvichinzi nyika yava kuguma ndiri kunzvimbo yekunata nyika yanga ichigurwa nepakati kune nzvimbo yekumavira zuva neyekumabuda zuva pasaidhi rekumavira zuva wainzwa kutsva asi zuva risingaonekwi vanhu vanga vachitiza pachisimuka mhepo vanhu vasingachaonekwi vasingazivi kwavanotiza vachienda asi ini ndakaona ndichitiza ndichienda kumavira zuva kumabuda zuva pakataura inzwi rachibva kunorth richienda kusouth livuwa kuri mahatsi ose aemetse Paulo kuri ahelele setiro yamudini
inziro raitaura pamusoro chaizvo richitaura rakadzokorora katatu. Pandakatiza ndichienda kumabuda zuva ndakanzwa kuchipepetera mhepo yainakidza chaizvo. Ndanga nakabata flyer yanga ine picha yemutumwa. Ndikasangana nemumwe achindibvunza kuti picha iyo uri kuisepi? Ndikamuti ndiyo passport yangu yekupinda nayo kudenga. Ndichienda ikoko kumabuda zuva paruoko rworuboshe paina Satani. Paruoko rworudyi pakauya gore rine muranda waMwari Paul Mwazha weAfrica akagara pacheya yegold. Ndichibva ndava nemufaro, ndichibva ndapepuka. Ndikazorotazve ndichiona ndichirwiswa nembwa yanga ichishanduka kuita shumba. Ndaiva namai vandaiva navo vakanditi usabvunduka asi pfugama tinamate. Tichinamata kudaro tairayira nezita raJesu Kristu akatuma Paul Mwazha weAfrica. Patakacheuka kusaiti kwataiva tiri takaona kwaane shumba 5. Zikanzi shumba idzo ndo dzakatumirwa muranda waMwari Paul Mwazha weAfrica dzinomuchengeta nguva nenguva. Shumba idzodzo zobva dzikashanduka ruvara dzikaita dzewaiti, dzikati musavhunduka vana vangu, tinokurwirai vaapostoli veAfrica nguva dzose. Inini panguva iyo ndakabva ndatanga kureurura ndichiti ndini mai Mudhisa, ndikataura zvakawanda. Imwe shumba ikataura ichiti Mvangeri Mudhisa ndinomuziva pamweya, handimuzivi panyama. Imwe shumba ikataura ichiti pauri nemurume wako pane mumwe akandiona kundari kure. Ndikati mugore ra2015 ndaive kundari kure asi handina kukuonai, ndichabvunza murume wangu. Murume wangu akabva apindura ipapa achiti pandaiva kundari kure ndakaona kumaira zuva kuchiuya dombo rakaita secheya, pane mufananidzo weshumba imomo. Shumba idzi dzikataura kuti musavhunduka, tichakuchengetai, chibva dzanyangarika. Chibva ndapepuka, kudzai Jehovha. Muna hako temfana.
le nna ke na le sa go bua gapele ga modimo neno nacho chekureura pamberi paMwari. ke nna moevangeli Obed Mabata Ndini muevangeli Obed Mabata. mono nkange kereke Pano pankange kereke. mfundisi wami ke Chekulu Mfundisi Chekure. Bishop Chakawa. ke kopa modimo gore a intshwarele mo maleong a me Mwari andiregerere kutaza kwangu kose. ke leofetse modimo ka go dira bogale Ndakatazira Mwari nokuita hasha. ke leofetse modimo ka go sa itshwarela ba bangwe Ndikatazira Mwari nokusaregerera vamwe. ka leofela modimo ka go bereka ka sabata Ndikatazira Mwari nokushanda nezuva reSabata. ke kopa modimo a intshwarele mo goseng Ndokumbira kuti Mwari andiregerere. ke kopa gape gore modimo a intshwarele ke na le bana ba ke ba tlogetseng go lehatsheng la Zimbabwe Chikumbira kuti Mwari andiregerere nevana vandakasiya kunyika yeZimbabwe. mosadi wa mene le mo Zimbabwe yano ne ke dirile bana ba babedi le ene yano le kampene sa re kgaogana ga ke etse gore ba tshela jang kopa gore modimo a intshwarele Mukadzi wangu anga ari munhu aibva kuZimbabwe, saka nevana vairi naye kubva zvatakasiyana. Vana ivavo ndakabva ndavasiya, handizivi kuti vanorarama sei. yano ke laela memoya ye reng ga ba nkgopotse bana ka kana nna ke ba gopotse ga tsoga memoya ye maswe go bone kana ye tshwarelang nna dilo tsane Ndinorayira mweya inomuka kana ndichinge ndafunga vana kana ivo vachindifunga, inovhara kuti mabasa angu asafambe zvakanaka. ke a ilaela ka leina la ga Jesu yo o romeleng Paul Mazwi wa Afrika misava wa tumelo Ndinoirayira nezita raJesu Kristu akatuma Paul Mazwi wa Afrika kuzozoro zavanotenda. ke emeletse go leboga modimo Ndamira pano kutenda Mwari go fiwa selallo mo re go dirilweng mono lefatsheng la Botswana nokupiwa chirayira kwataita munyika yeBotswana. seo sone ke a se lebogaela thata Chinhu chandotenda zvikuru. ke re modimo o re thonolofaditse ebile le ba e leng gore ba ne ba ise ba bone kereke ye ke tshepa ga ba ta e bona ebile ba ta sokologa Ichiti Mwari vatirangarira uyezve neavo vanga vasati vaona kereke ino vachaiona vachibva vatendeuka. ebile ke leboga le bone bagaetsho ba ileng gore ba ne ba tswa ko Zimbabwe ba ba ileng ba re bontsha kereke ya boammaaruri Ndichitenda nehama dzedu dzakabva kuZimbabwe vakatiratidza chechi ino. le gampieno ntse ke bone ba ba le etang pele Kunyangwe nazvino ndovanongotitungamira. go thata gore motho a sa itse timi ya motho a bui naye ebile a ba mosokologa Nokuti chinhu chinorema kuti munhu asingazivi rurimi rwomunhu asi otaura naye kuti amutendeutse. mme seo ke a se leboga ke re modimo a ba seogatse ebile a ba seogatse ke thoka melomo ye rikitikiti ye nka lebogang ka yone Jehova Chinhu chandotenda zvikuru ndichiti Mwari avaropafadze. Ndinoshayiwa mashoko handingavatende nawo asi ndinoti Mwari ngaavaropafadze zvikuru. mme ke kopa modimo wa boitshelo Ndichikumbirazve Mwari nemweya mutsvene gore le rona kuti nesu mono Botswana muno muBotswana ba ne ba tsamaya ba re gakologelwa pavanofamba afambe vachitirangarira gore le rona iteri ka moso bosiong tja bone le kgone go tsamaisa evangeli kuti nesuwo mangwana kana ava vasisipo tigone kufambisa evhangeri iendere mberi. ka gore ga re etile go gongwe kana ra tsamaya re ba gaka rona nokuti patinenge tichifamba tichishanya tiri magamba o ta fithelang kiti ga go tshwane le ka ga re rapelang ka teng kwana unowana kuti hazvi manamatiro atinoita tashanya anenge asingaendererani kunamata kwatinoita tiri kuno. ke kopa modimo gore mowa wa boitshepo o re utlwele botlhoko Jehova a re utlwele botlhoko ndokumbira kuti mweya mutsvene utinzwire tsitsi Jehovha Mwari atinzwire tsitsi. le rona kereke e re tsene a teng tsa rona nesuwo kereke ipinde mumaoko medu gore e tere le ga go na le bishop jaaka le teng yana bishop wa rona e re mo ratang kuti kunyangwe bishop wedu atinoda ari muno Bishop Chakawa mme a assistiwe ke Motswana gore a ta nne le tiro ye a itse abatsirwe nemumwe wechitswana kuti naye
kudzidza nekuziva iri basa. hagotseni koko secretary general atusiwe kimutswana aiti iti kana zvisvika kuna secretary general abatsirwe zvene mutswana achiziva otirela gore dikgomo di tisiwa ke motho yo itseng ko di nwang teng di hulang gona le tsamaiso ya tsona nekuti mombe dzinofudzwa nemunhu anoziva padzinofurirapo. seo sone ke a se kopa mo mothimong chinhu chandokumbira pamberi paMwari. leboga hela thata jaaka ke simolotse ke re ke leboga batho ba ne ba sa itse timi ya rona mme ke rona ba re tlogetse dikereke tse di senang molao re gareng go kereke yena le mothanka wa modimo St. Paul. ndichitenda sekutenda kwandambotenda pakutanga pane vanhu ava vakauya muno vasingazivi language yedu asi vakatitendeutsa vakatibvisa muchechi dzataipinda kune rima vakatiunza muchaedza. miseo sone ke a se leboga mo mothimong chinhu chandotenda zvikuru pamberi paMwari modimo a bathorelofala ichiti Mwari avaropafadze sedi di tshabele mo go bone ruri chaedza chigare mavari nokusingaperi. ke sone se neng ke re ke a se kopa gapela ka modimo mo tsatsing la ndo chikumbiro changu pamberi paMwari pazuva ranhasi gore e tle iri le ga go tirowatsano ba be ba itse rowatsano lutsene ka gore o ka re lefatshe lothe ga rena rowatsano kuti kana zvichinzi kuno ruwadzano rugone kupinda nekuda kwekuti nyika yese haina ruwadzano. hakuna bakwaledi hapana vanyori ka gore hakuna bakwaledi hakuna vanyori hakuna yo tupang dibuka tsa batho ba gompieno le ga le ka bararare banyori le tafetela janda a le ena a nyorangela go nela le gompieno ga le ka re bakwaledi le ka fitlhela e le gore moevangeli janda ke ene fela a kwalang jaanong ga lo ka re lo batla bakwaledi gonega ukilotenda lubasi kana mukati munoda vanyori pano munowana kuti janda ndiye ega munyori ari panapa ari kunyora obo o ipotsa gore ba lona dibuka di kae tsatsi leno ba kwadile go te go simolotse kae go ya kae mme ga ba potso ga ba itse ke fifi ozvibvunza kuti ko vedu ivo vari kupi mabhuku aripi mhosva haisi yavo havazivi mme ke tsaya gore ga go banna le assistant ya ga janda e le motswana gongwe ba ka nna ba ya go gongwe asi dai kukaita mubatsiri wamuevhangeri janda ari mutswana maybe kune kwatingaende. Afrika yedu achita kudzai Jehova kudzai Jehova batsiri Afrika yedu amen. isusu tasvika panguva tinozviziva kuti tinoziva kuti muno Botswana rona raitwa uri muno Botswana waya tasvika ino nako erifikile ngokuyone chechi inofanira kuti ichinge ichitaridza chimiro kereke itsvanetse uri isupe siyemo savanhu vavakwano saka tiri kushanda takatarisa izvozvo bereka rilibereki nokuseyo ndo direction yatiri kutora iyoyo kione direction eritsa yani chechi yemuno Botswana kereke yamuno Botswana mazvoafrica achitumwa kuvani muthanga wa mudimo Paul mazvoafrica fa arumiwa ivhangeri yangu kumarudzi ubwa ari evhangeli yami kodishavei kana chechi iri muzambia korava ri kereke haile ko Zambia kuti vanhu vekuzambia vanokonzera chechi yemuzambia bathu va Zambia Botswana haile muno Botswana vanhu vemubotswana vanokonzera chechi yemubotswana vanhu va muno Botswana vasanziri valaule kereke ya Botswana chechi iri mumozambiki haya kereke iri kuMozambique vanhu vemumozambiki vanokonzera chechi yemumozambiki bathu va Mozambique va controla kereke ya Mozambique ndo kwatiri kufamba tichiinda iko yokone hari tsamaya ntengo asi kumhanya hakuzongosvika miko tavoha asi kukoroha unoona kuti apa tafamba apa tadai songori hana ri tsamaile fana ri ndirilese rileboga modimo ke batla gore ke oketse ke beye dilo mo pepeneneng seemo se se leng kwano Botswana gore kereke go ne le kereke mono Botswana
Kuna le Moruti Prince. Ani anonisiya. Kuna le Baba Mwinsi. Hayi umfundisi Prince muyangithi gorelipi. Akitsore ke ka ngwa haohe. Akangari disable. One asina bokgoni, ana le bogole. Alapha wheelchair. Ana mo wheelchair. Saka iye Prince u. Kene Prince yo. Ya ka ya ku Harare. Yene oneng ata kwa Harare. Haina Kinosi. Ana le Moevangeli Kinosi. Goteng hano. La le Moruti Nyati. Le ka emela. Akauya wali wale washauri na wajana. Ne le ka ikapa. Wale washani. Bane ba le batlhano. Ku sindisa bataurwana Bishop AK. Ke batla go tisa sene se buyo ke Bishop AK. Vanuma baba uya na Prince. Borre ba ha basana ba tale Prince. Prince ndio kanga shitungamira kulo. Prince ke ne one alimetele pelo wa bone. Akauya akati. One ata ari. Kuti kumabambi. Konto ya ha Murungwa. Bishop Kuru tajana secretary. Bishop Juria ka general secretary. Ya uya kulo kula mzizi ya shoko hii. Ke tsene kwano go go Murungwa ka le go kole. Botswana tulikuna mata. Gore kwa Botswana kwa rapelwa. Kereke ya bulwa ke bone ba batho ba ba leng temba. Bana ba masana. Batho ba ke ba lotso la Setswana. Bana siasa eko Botswana. Ke bone ba ba itseng ka tsamaiso ya koo. Nda uya na bokuno. Ke tsile le bone kwano. Badzidziye shineka church. Gore ba ithute tsamaiso ya kereke. Bakande bako se balizire nyika. Go direla gore ha ba setse ba boetse ko ya ka ba nne ba lefase. Batsile kuti baise cheche muwana. Go thusa gore ba ise kereke mo bathong. Tikaita masondo mairi. Rana le dibiki tse pedi. Baba bamba neshitanda. Re le ko ntong ya ga Moevangeli Chitanda. Tine bari baba bari bashatu. Re na le borre ba le batlhano. Titi ba batsirana no kutsisana nawo shineka msemana. Re ba thusa le go ba ruta tsamaiso ya kereke ya baapostoli ba Afrika. Sabata ya kupedzisira. Sabata ya bofelo. Akatitoronga kumano. Ne ra dira thulaganyo ya bokopano. Tikaita kumano basoda tu kumbare na. Ra dira bokopano kombare. Nataka tuchone ja tatu shitsisa na matiko shoni. Re rutwa tsamaiso. Afrika yenu. Afrika yenu. Saka kuti cheche yenu kuno Botswana varuma. Gore kereke ene temo go Bishop Chaka wasina na ata kwano. Tumwana tishirani kuti ave mutungamise munhu anoziya cheche. One Murungwa one ari go botoka gore ine moetele pele ya ka motho a itse kereke. Muno mu Botswana. Muno Botswana. Cheche kuti uye muno. Gore kereke ite kwano. The Prince. Full Prince. Ke Moruti Prince. Akasira. Prince akakumura. Akavadzidzisa kuti varume inini munoona ndiri disabled. One a pulasene a se tshuse a re jaka le bona gore nna ke na le bogole. Ndichadzokera kuZimbabwe. Nna ke tla boela ko Zimbabwe. Hey, cheche sakamatizwa ni Ne ke ye kereke ya ka le rutilo ke mothanko wa Modimo wa Mazwa wa Afrika. Mlando wa mwapo Mazwa wa Afrika. Cheche muno Botswana akaisa kumatsana. Kereke muno Botswana mothanko wa Modimo wa Mazwa wa Afrika. Lesekela bua maka gore ke lona le simolotse ka kereke le tswa ko Zimbabwe. Re itse history ya kereke. Lona le ne la ta kwano le setse le itse gore kereke e teng. Go bona ditiro ke ka ntlha ya experience ene le na le yone ko Zimbabwe. Yana nako e tshele ya gore kereke e kwele mo setšong sa bana go bona le ka boela gae.
Afrika yedu. Leka na evangelika inonakidza zvaizvo imunati pajerusarema ishe Jesu aenda kudenga vashe Jesu Kristu vakatenderera mujerusarema vane vadikoloka mujerusarema vatenderera biga dzevajudha vadikoloka mafatsi amajudha nguva yaMwari yakwana meini ari hana kuisiya muti musetsifiti akaisa persecution muti atsenya persecution vakataka kuurawa vantu vasemola kubulawa vadzidzi vaJesu vakataka kupararira varutana vamurena Jesu vasemola kupathalula vakaenda kuIndia vamwe vaya kuIndia vakaenda kuNorth Africa vamwe vaya kuNorth Africa kuEurope vamwe vaya kuEurope Africa yedu amen. Koma zvaAfrica atumwa munyika yeZimbabwe. Koma zvaAfrica sina narume wamole fatsinda Zimbabwe. Vari muZimbabwe. Vatu vane varapela vale mole fatsinda Zimbabwe. Vakaramba vana mata vari muZimbabwe. Vatela vase varapela fela jalo. Denga rikatsamwa naizvozvo. Nikodimo latine hakaseo. Urombo muZimbabwe. Urombo avatsenya kuhuma nehamuZimbabwe. Vatu vase varapela. Vafundisi vakabva muZimbabwe maZimbabweans mutima varuma varuti vatsva kuZimbabwe vakaenda Southern Africa yose vatsena muSouthern Africa yose vakaenda Europe yose vaya kuEurope yose vakaenda kuAmerica vaya kuAmerica Africa yetu last time missionaries evapostori Africa vari pasi chechi yaMwari hakuna hakusina kereke yaMwari ndimi nemitauro navanhu Africa yetu zvino isusu tiri basa reusima ndo basa redu rona tero yarona kiyakodya kana tasimba tapedza arijadile ritfedise tinopari nzvimbo yacho kuti makugona chidini vazhinji vari kuzasi stories asi vari pano nhasi vakadzi vemunomuzimbabwe vemuno muZimbabwe vasiri mashona vasiri maZimbabwe sorry vaile mbatswana alright makawanda chaizvo asi vazhinji vari South Cameroon South kwafaburonikwa alright garai pasi kana pasi right tinokumbira mamissionary edu asimuke mashona missionary vaona nika emela livabona livone Tunatenda naiga. Wadaka naka naiga. Tunatenda moyo wa Yesu Kristo. Mwana wa Yesu Kristo. Wapomwa hapa wa Afrika. Mbona ya mtu mwana akauya kuswana ka. La itora hamurunga katamuna botswana. Utawala kwa uli nikitswana. Ubali wana kasitswana. Amanu tawala leshoni. Na kwa zedi ngokwana kubwa kasishona. Wanga kishona chacho. Niwe nakana kwa ewe kauta sishona. Leha no sasisi. Ndongodaro. Kuna kala jalo. Kubali paulo urumila kwa dishabe msoto. Mwali pasi ndalote. Wakati ule yeduta. Ari heli nisaho utule. Enak nalisa hui pulela pili hamujimu. Jini Esther Pikani. Kasipa mvangeli vengana mvangeli jali. Mfundisi Chekure. Bishop Chakawa.
Ke kerekela mo Nonkange district Botswana province Santa ke leboga modimo yo ntirile apostolo wa ga Jesu mo kopano jwa apostolo ba Afrika ke batla go bua maleo a me a ke a lofetse modimo ke leofetse modimo ka go nna pelwana ka mo leofela ka go tswa botlhoko ke kopa gore modimo a intshwarele ka maleo a ntseng jalo bo ke bua se ke se emeletseng gore ke se bue fela thata ke kopa gore modimo a nthuse ke bone matlho a me ga bone sentle ke ne ka ya ko sepatela mo Nonkange bo ba nkwala go tikie go Seruwe ke ne re ha ke fitla ko Seruwe ke bo ke bonwa ke ngaka ba ntshatho ba matlho letlho le lengwe ha le bone le lengwe la bona me go le gonnye ngaka o neng a ntshatho ba matlho ne o ne a fitla a tlhatlhoba fela le le sa bone thata o ne a nthaya a re letlho le le sa boneng le a ke ne ka tshwarwa ke bolwetse o bidiwa lelaka go raya gore bolwetse jo ke bone bo bo affectileng letlhole nka se kgone go bona thuso mme a ntha a re ke tswelele ke ntse ke ya ko sepateleng ko Tutume ke tsaya melemo ya matlho ke ntse ke e tlhotetsa mo matlhong yaanong ne ke kopa gore modimo a nthuse gore matlho a me a bone fela otlhe gompieno le lone letlho le le sa boneng le kgona go bona ka lebitso la ga Jesu Kristo gobane ke motho o tsamaya a tshwere ka letsogo gobane a ke kgone go tsamaya ke dinosi gongwe le gongwe ga ko iwang teng ke tsamaya ke gogiwa ka seatla ke kopa gore modimo a nthuse ke kgone go bona rorisa modimo